kasika kuti wasungwa wese ovhando kasika kuenda usiku ina handina kumboziwa kuti zviro zviri kufamba sei. Kuzoti kwaedza kuti tichone kubhadhara mare iyo takaseenzesa takakwereta kutomuka kuti tiunganidzane kuda kuti tibvunze vanhu wabva waenda. Kuzoti tionane nasabhuku akati ndawati ngawaende wane basa renyu. Ndiyo nyaya yacho zvakandishamisa, ndakanyara ndakanga kunga benzi ndiri panapa. Nyaya yekuti munoda mari yamama kwedu. Damira pamberi pedera mamutasa. Damira pamberi pedera mamutasa. Zvese ndo zvechokwadi. Chakapanda zvechokwadi. Ndiye pachabatwa nemusi. Ndiye pachabatwa nemusi. Mwari batsiro. Mwari batsira. Nyato maizwa. Ndainzwa chitaurwa saandizvizi. Amuzizi. Petakayamswa 22. Dare rakapinda. Mambo wakati vanhu ava vakabva kwaMagistrate Court vakawanikwa mhosva vasina. Pana pandakavatarisa futi havana mhosva. Saka zviripo ndezvekuti kumusha kwevanhu ava mubvunzo makabvunza kuti kumusha kwevanhu ava kune chiri kumboitika here. Zvikanzi hapana. Mukati raiti ndichakutsvagirai munhu achauya kubvisa mhepo iri pamwana uyu kuti mhepo iende kunorwa kweyakaurayiwa. Chibudai munogara panze. Takabva tabuda kunogara panze ipapo. Hapana pendakazotaura naishe kana kuti vanipo urongwa hwekuti kuchaitika zvakati kana pakauya chiremba wacho zvaitwa zvacho neanazombodaidza ipapo. Ravira zuva mvura yakanaya zvikanzi chirarai pano vanobva kure munozoenda mangwana pachena. Takarara zvakanaka-naka. Kuseni kuma5 ndakabuda munobva ndaenda kutoileto. Ndakudzoka uko dhakamene akangondienika zvikanzi baba ndakuenda ine mudhudhudhu wandoshandisa ndokumozambiti kaona mapurisa azara murodzi ndosungwa. Kati ina zvino kuchakasviba handisati ndakuenda pandomira kuti kutara kuti kufambe mota ndozoenda nokutaura. Iwewe kana wati wakuenda ndako. Zvadaro ndakatanga kuchiona manje hondo yamuka ipapo. Zvikanzi iwewe uri kuregera mabhinya achienda. Asi ishe ndaitaura nanembotaura nashida. Vamwe vanhu vakutondiataka padhoo apa. Yazvi mabhinya api futi pane mabhinya anga ari mabhinya handizvinoita kuMagistrate Court mouhwitinisa mouhwiti iri bhinya vakara munhu so changana hati vakati pavakabva uko hakuna mhosva yange iriko. Saka munoti mabhinya ndaregera ndapi pemapinza matarei kana nachiremba kuti makambotidza kuti tiri pastage yakati yapane zvakati hapana. Ndagarira 5 yakuti kuchene kuve 6 ndakazopabuda padhoo apa ndafarira. Ndakudhonzwa ndauda urohwa iwewe unosapota mabhinya zvakazodai. Ndakazongobudawo nekukomanikidzana paburi yetsono. Ndobva ndaenda nambona naishe kubva musi iyoyo kusvika nhasi ishe ndikutoona ari pano tinasvika kumbosangana. Vabva pano vanosvika kwanyangwarara ndiona vanhu vekumavhileji vanoti taenda kumiting yefeedback yaishe yekubva kwamabho ndikati hakina nambozvizwaba kati yange yakamira sei. Zvikanzi ishe vati iwo mabhinya akabatwa kwamambo mutasa. Saka mambo mutasa vati ndoda mari ngeuye. Vanhu vakatadza kuzvisati zvinoreve vakati mari yei. Mambo kana vatonga matare avako vanozoti zviye community tinei nezvemabhinya izvozvo. Ndobva ndopera kata ndozvinoona papera 4 days someone arakunya kumba kwangu zvikanzi against Sherisa unotsigira mabhinya ndokuya kwandaita paya. Pamusoro wechangamiro indiretwa wasabu kupasi umpindu waisherisa. Musi wa22 takapinda matare achiremba tabva muno kutongwana changamiro. Kupinda mudare rachiremba maidwa mari kuti dambudziko rari pamwana nedambudziko rakaitika kunyamukora zvibude pachena zvakafamba sei nokuti pane vanhu vari kupomerwa nyaya iyoyi. Saka tapinda kwachiremba takanzi chiremba wakati kunoda 400 US. Dai takatoshayiwa mari iyo pasina chakazikanwa kuti chii chakaita nechimwe kunyamukora.
nokuti takashushikana kuti mucharwa watatina Maxwell Thomas akafamba sei. Saka zvakabuda pamhepo ndosaka takazoya kuno kwamachangamiro kuti nyaya iwenzaniso. Saka tapinda mudare imomo takatarisana nevamwe vedu varipomerwa kuti wachene kupinda mumadare ekucheneswa achiremba. Saka wakaramba wakapeta maoko pana muzvara wakati saka todzokera here kumba tisina maresults. Hapana auya ane mari here panapa. Hama yedu yanga ine mari mari iri pana nekuti iwo wakanobatana wanga wanomira newakomana nevasungwa iwo iwe sabudoro wakanofamba nawo kwese kwanga kurei. Saka zvakavhatinoza kuti warutodhirega nyaya kudzosera zvinhu mashure. Inhu zvakati ngatitsvagei mari asi imimi varume imi munofanira kutipa mari nekuti ndimune mhosva ndimune nyaya dziri panapa. Nyaya yakapinda mari yakaonekwa takwereta mari yemikando murume angatowewa nemari panapa mari yobva yashandiswa nawo vatapinda ndofunga zvakaitika maaudios nemavidhio zvakabuda hapana asina kuzvionaba. Hapana munhu akanzi akachena pavanhu vaipomerwa wese 1 out of 5 ndiye anga asiri pano akatosiya asina kuya pana chiremba pane zvaari kuziva wese vari pano dakamina vakakabatwa wakasecha vane zvongo itori nazvo muhongo vakati hamuna kuchena pavarume makasviba asi zvoda kuitai panapa chekutanga ndinobvisa mhepo pamwana arege kuramba achitamudze mwana ari kunetseka makuda kuuraya mwana zvino hamumuurayiwo zvikaitika izvozvo kuburikidza nachiremba then matare edu akapera pano tikataura pano nachiremba kuti vamwe havana kubvisa mari pavarume toda mari yekuti idzoke wakatoendeswa pabhenji apo ukanzi endai apa bhenji mobvise mari seini muri kumanikidzirwa kana muchidhonzawo matare yeti ndimi runzi makasviba hamudi kuzvichenura sei wakanzi endai padheski apo mobvise mari wakabvaira mene pakunyimunyika wakaita ipapo isakapiwa kuti pamwe watosiya mari takarara pano kuzoti makuseni taura nemakuseni aya zveshuwa sabhuka akamira nevanhu ivavo kuti aiwa endai mari ine basa renyerei kumba mari inotsvakwa ndichizvinzwa ini wakatoenda zveshuwa tikataura muzvare angari pangu vamira pane zvawakataura zvikanziko tikationa ishe toita sei nemari yevanhu yatakwereta zvikanzaiwa saka todi regai titomhangara nyaya itongomira kuti tirambe tichiteedzana nevanhu kumamisha tinotemana saka ndosaka sabhuku wavhasiri wakamhangarirwa kuti wapinde mudara wamirire nyaya nekuti ndiwari kumira nevasungwa vari kutsigira vasungwa ende zvinhu vasi kutofamba bakwanyamukwara nekuda kumaitiro vari kuita iwawo kune masabhuku 4 ariko watovafurira kuti they are dragging all the things isha vachashandi zvakanaka autotirite naishe izvozvi isha vasi kutofamba isha utomirawo ega ndinde gada tusara naishe kuti mabasa emunya mafa vanhu 4 manyamukwara vatsakatika kuti varume ngatisimudze musoro nzvimbo icheni waramba vachitsikira zvino pasi ndo umbo wangu isusu toda mari idzokere kwayakabva nekuti radambudziko muzvara wakutotambudzwa nevanhu 400 years changamira 400 years mama kana kana kuzvibhadhara sei isusu hatina urongwa hwatakagadzira ba isu takangoti patakangona kuti varume vasoda kubvisa mari takati isu ngatitsvagei mari tise mari apa then tozoita nyaya iyi takati mwadipa bhozi sabwanga kuti wakomana wangu watengesa mombe wese vari 4 kuti wapinde mumatare saka takatoti mari vatori nayo redipa wakatondifondera musapendwana kuti wakomana wangu watengesa mombe takatoti mari vanayo and they were supposed kubvisa mari iwavo vanhu ivavo ndosaka ndoti hazvi make sense kuti munhu wadhiregwa kukoti wadhiregwa kukoti wozibhadhara faini woregera kubhadhara faini iwo woti munhu akuendesa kukoti akubhadhare faini iwo hazvi make sense kana uine nyaya yako mirira nechii nenyaya yako. I'm surprised with Lokumano for Kapinda Matter. What a girl, but the man. Sakanga don't be the matter of watching is with Nani. Because responsibility was change said worry. I do not equal worry was do a room. Sando if no go but the Mari would watch this to Bambi one was Uru or Kachena. Can I only move more than no chain? More back of matter question of no chain. Cheaper than Mari Matareo and Battery. Isai ni yeu nubu gani? Zita ndiani zita? Yungo basumbi. Mambo sumwe? Kasi mgayo. Wakuma na shwari? Leo. Doa nao. Hakuna zakadarisha. Vane masamoni. Samoni ndera ngundiro. Mtu anachakamire. Abapo changamire kuti havana masamoni vakanyarira.
No, it's not about the website we take about that. Kuti watazi masapo ndokutaura kuti uya nembo ndombo dzasvika ndo saka ndati dei vakandiudza imi mukauya muri tsvu zvamauya makadai zvo hazvibatsiri chinhu kuzo unoda kubhadhira mari zvawako pakati penyu anoda kubhadhira mari kuti ndiani nditi zviri kunzi vanda kuchenesa wanda kucheneswa nditi asi hawako ko ivo vachipinda matare aya vakambonyorerana kuti chii indani havana kutaura neni imi kana muda kutaura nekunyorerana imi pamakamboya kuti ndikuende ini ndini sabhuku wevanhu ivo vari mubhuku mandaakoteerera makauya navo makauya kuti muitei koteerera kuti vatongwawo sei kana watongwa then tochiteedzera zvatongwa zvacho zvii zvakatongwa ndezvekutendera kumatare kubhadhara mari yedare ini handinazvizvoba chidzokai motovakumana kuti vamanedare $400 inika ndakubvunza mari yo $100 ndokubvunza inyika aiwa zvakanaka sari zvakanaka ndati endai mugare pasi imi musabhuku nemi sabhuku namuzvasi moona kuti mari iri kubhadharwa nevakomana vari kubhadhara mari wamwe waripo wari mukati menyaya wari kubhadharawo mari kuti mari kwamakakutora kwamakabatsirwa idzokere because inini chikutondinetsa ndechekuti wakomana wasei wasvika kuzvichenesa aiwa ndingotaura ndiwe neni tikutaura tiri tu kudai wanga uri wewe sei wakomana wasvika kuzvichenesa kubva kupomerwa mhosva yekuzwa wakauraya iwe wototi hazvina nebasa vanonzi vana kuzvichenesa sei vakahamba vakagarisana pana chiremba wacho zvimari dzavo sei pana vachiremba akati chii ini handinanguza zvokurwa aiwa baba reason why makauya kuno nevakomana yanga iri kuti mamuda kuzwa kuti yaichatongwa sei yes ichapera sei right saka padare makazwei pana chiremba ndakanzwa chiremba achipinza vanhu ava vakagara ndiri kumasoro ndiri pacheya hangu anga akudhira nemunhu wakatanga kubvunza kuti iwewe ndiri kunzwa kuti uri kunzi ndimatsitsiro uye akati wanzi kutaurwa nezvakwe akati ndikutaura nezvakwe kuti ndakaya nemeseji yekuti kune munhu unonzi waonekwa mumvura nevanhu vekumozambique ndaisenzera saka ndikariudza shoko iroro sanzira itapo ndatsvetapo vaibvaenda pana dhaka menuya zvataura zvasangani nezvizvizvi kanziwa dhaka menu wakaenda kukanyika kari kumasiro kumanika wanga wachifambira kozwa mushonga wekuti ndisakubata panapa right zvitakuita iwe dhaka menu ndozvanatitaurika zvemakazwa asi pamamutaura matanga utaura ii zvakaitika kumatara havana kundiudza pamatanga kutaura apa mati zvakaitika kumatare hapana chomunoziva because hamuna kumbotaurirwa saka izvozvizvi zvamuri kutaura izvozvizvi makazvizwa kupi kana mamusiko kudarikwa zvendatikutaura ndezvokuti ini havana kundiudza kuti takwarongwa vakati novaendesa kudeski vacho vari vanhu vangu havana kutaura kuti kunodiwei izvozvo handizokubvunzeni ndikubvunza zvenyu zvekusine zvokunyepa zvandisingabvumiri kusabhukwa nyepa ini chandisingadi ndisabhukwa nonyepa unoita dziso revanhu sei kana uchinyepa ndiri kutadza kuziva pandiri kunyepa pawandinyepera ndepekuti pawatanga kutaura wati iwewe avo vakaita matare avo hawana kukudaidza ende hakuna chaunotoziva nezvematare asi izvo zvizvo wakudonongora chimwe nechimwe chakataurwa kune uyu neuyu neuyu saka zvaakubvepi izvo muteereriwo zvakucha ndaiteerera zvendiri mukati meimba ino yemumba muno macheya zvokuti wakagara macheya matara achiitwa ndemunomba ndemunomba sabhuku izwai sabhuku changamira hamunzi wanyamugwarara zvamukirana kuseni wanyamugwarara kuti kunyembakuda rori wanga inofamba mazingaidaiyo yaenda ikadzoka manheru yadzoka saka mungamukiri nguva yemamukama kuseni kubata rori iyo kuti muvhura kuyako kutinyepera kuvhura kungana 130 kusiya mai mwana asi tomboziva kuti mamuka
kobva yakwanyamukwarara kupfuura uyo research uyo Stapleford uyo Shimba uyo Small Bridge uyo Baringa uyo Kwamuchena uyo Nyaronga uyo Christmas Pass tena Harare Road uyo tena Nyanga Road uyo Hatfield uyo Manika Bridge uyo Mchinguri uyo tena St James Zongoro kokuya kuti tsvipa na kuvura kuya kuti nyepera ndizvo here baba ipapo chakamira ndoti nese kuirana kuti ndizvo here inini handisida kuti imi hamuna munhu vakauraya imi handina munhu vakauraya asi tokubatsira kuti munhu akaurawa mhuri yavo kuti nerimwe nerugara nyaya yedu nyaya yemwana anoramba achibudirwa nemufi and the reason why masabhuku naishe mese muri kupindura nyaya kuti apa mwana aite sei ararame upenyu huri nono akazviita adi abatwa dunhu renyu riite chii richeni rite runyarara. And I'm wondering why muri ramba muri kuasosirwa newakomana sei muri ramba muri kuasosirwa nevanhu varudzi ndiwo vakashata imozi ndiko muri kuoneka muri imomo why izvi mataura kudhakameni akataura emini kuti ndakuenda ndine mutututu ndakuenda kumozambique uda kufamba usiku. In other words you are aiding ndiyo illegal enyika ndiwo vanhu vesmuggling nechika kuzi munhu kana achitokutaura kuti ndine mutututu nda kuti minda kumozambique ndikapinda kwachena ndozobatwa illegal entry. Saka you are promoting illegal entry iyo usapo ndo chekuti angamira ndiwo ataura iyo kuti Dhakameni akakusuma iwe akakuoneka iwo kanisa sei enda ini ndichazotera kwati Chenei ngoti chada kuenda nekutaundi ndizvo pane zvandikutaura musinautaura ndizvo zvanotaura. Saka mubvunzo wangu uri pekuti sei Dhakameni pakati pevanhu vese akafunga kuti anofanira kuonekwa ndimi chete asi pamusoro pei patori naishe ndati sei Dhakameni akafunga kuti pavanhu vese vangoti masabhuku nevese including naishe mukuru wei ofunga kuoneka ini mubanza. In this case munhu aifanira kuoneka ndiani semunhu akaine mhosva naishe munhu aifanira kuoneka ndiishe kuti ishe ndinoda mutoro akati saka ndingaendako noti kuti imimi muchigiranda munhu authority yekuti you can live asi munoziva kuti munhu ane nyaya ishe uripo wamwe vanhu vese wabva kwenyamukarara warara panapa vanhu vorarira mahara panapa nyaya isati yapera munhu mukama kusenzera ndoda kutoenda imi totoenda pane zvisina kururama ndiri kuzvinzwa zvokuti taura shuwa asi dai ndakarara ndakaziva nekuti vanhu ava vanodiwa pano vane mhoshaka havasaiendazve asi zveizvaisa nyaya yamusabvunde kuti wakomana vakanga uya kudara ishuwa chinotaura kuti go or don't go idara saka imimi mava nesimba redare dari takarita saturday muhamba chienda tukanzirarai mvura yekunaya mofuma moenda inosununguka kana mvura yadini makuseni hatina kuti kune dare after chii hatina kutaura kuti kune dare rimwe futi dare rakapera saturday muhamba chienda yani chirarai hatina ina ndirambotaura kuti onai nge ndandine mhosva here ivo vacho vaitaurayana kuti onai ndikati kana after dare makaende kuona wakaende kuchakatwa somuno vakarara takarara pana asi zvemusati marara mama muonani first panoenda kamboona mama onani inenge hapana ndakaona kuti hakuna chenda yaitsvagako musati marara akamakona chiripere pamainogara necheya muchizwawo muri kucheya kweindeti apa pane vanhu mamukoni iko ndaiona vanhu vari apa wachiite vakawanda vachingopinda vachiprofitana ipapo nachiremba uya ndo zvaiitika kwa imimbo yekwenyu wangorikunduzwa ndovana
ivo vakomana vaipomerozvo ndo vaitsvagogosha zvavo after that mavazondorara takaingorara ipapo takagokomachei takatorara ipapo vakomana ndiri chebhuri kutaura kuti makati inini chichama kuti inini hapana ndikunya kaitwa but ishaka kachise nharaunda kamwanza kuti mari yekuti vanopinde mutaro chenecho wakoma tikauza kuti hamuna kamuenda kusondesa mari ichi yachiremba tsvaimari yachiremba toda ndakapindura nditakatopindura zakumapasti kwa wakati chii wakati wakatora group vari matu special vakagara naisabhuku anga then kuma 5 ndasanga sabhuku akudzika uko ndina ndakafika chozera wachisabhuku kana muchindondekati kana matako maduma agara kuti sinzi muti pana changamira mari kuti vachambi papa ndarohwa pana ndichazouya kumandipindure ndizvozvo ndikati kwaona wamoto waendeimugatausimugarigari waya nazomakandipindure ndizvozvo saka mimi yachitomuti mimwereta inoti ndeipiamakuta inini akatofungidzira kukwatauka ndaita tichanogara pasina ishe kumusha kuti sei zvaitika zvakadai tione kufamba nyaya zvakanaka ndagoti changamiro vapo changamiro akapedza dare nese akadi akandiataka ndiusho nemamai vakadzi vanga vari pepo ndio kwanyangwara masita vandaziva vamwe ndivana mai nhingi asi zita rakuti ndini ndandimiziva asi ndovaziva nokuti ndio kwanyangwara kwanzi urutsigira mabhinya kandotsigira mabhinya pakuti chii kana vanga vasina mari vainyorwa pasi vopuwa madhete kuti vabhadhare mari ndozviriwa mudare saka kana mandirova mini kuti ndirutsigira mabhinya ndikutsigira pakuti ndakapinza matarerei masabhuku ese muri pasi pasha saka zvamunemaudzwa naishe kuti muite ndozvamunoita mukasvika pekuti maukukwidzana neuzvari then it becomes a problem because mune makuzitonga saka inini zvekuti inini mari iri kudiwa $400 inini iwewe sabhuku nemi sabhuku nemamwe masabhuku asiri panapa ndoda kuzwa kuti muse Friday by Friday munenge maenda kwamuzvari munogara pasi kuti mari yakakweretswa yeclub idzoke kwayakakweretswa nekubva matoronga ipapo kuti uyarobhadhara mari uyarobhadhara mari idzoserwe kwayakakweretswa ndizvo here sabhuku mashoko akanaka zvikuru saiwana chiitai inini kana nditori newanhu kwasabhuku wanhu wandototi wanhu wangu kwanyamukwana masabhuku wangu naishe vamwe wese vanodhakamene nevamwe vasi wanhu wenyu asi inini wanhu wangu ndini saka imimi chiendai mutauriro wanhu wenyu vanodhakamene kuti ndo zvataurwa nemukuru wedu kuti mari iri kudii izvi zvekusapota mabhinya izvi chimbosiyanai nazvo handizvo nyaya yemabhinya haisi yenyu but to decide inodicidwa nemakotsi makoti ndiye anotaura kuti uyabva kwarimo zvaubhinya uyo hana kwakarimo zvaubhinya kana chinyaya kuti ichiri before the courts siyanai nayo kusvika makoti adii apedza yes ndaida kuti tikapedza zvese zvikuite ishe rwisa masabhuku nevadari vake timboya pano mutionese ndechikumbiro chandinacho aritoripo saka todi kuti tiziva kuti muripo handina phone number kuti kati musi wa 30 mati munondipa date pamwe handindichinaati munondipa date handina kuti unondipa date ndati munondipa date not unondipa date apa ndakakona zvakutora zvezvo nyaya yekuti pane imwe section yaosekurespect anofanira kundikumbira date ndishe not iwewe aiwa kakukozika izwa usarabhe zina basa ndosaka ndinotaura kuti pautika wenyu ka pane mukuru wenyu ndosaka ndikuti kachene mugari pasa izowirana nani izowirana nani zvakutondipa date ra 30 wawirana nani
waita meeting nani apa meeting yakubudisa date ra 30 Indwele baba. Sabu. ndosaka ndati mamboizwa yanga baba imi medai moisa date renyuro ra 30 kudare handiti ishe tatofunga tikaita musi wa 30 nemamwe masabhuku ari chii aripo handiti mubva mawirana kuti so 30 inodii inoita ishe wodii wondifonera kuti musi wani mambo date redu yatawirana musi wa 30 then modii ndokuti ndiripo musi wa 30 kana kuti handikoisai date rakati zvatopera toita meeting yedu yes chiita izvo zvezvo kana paine maproblems ariko isu tiripo tokagadzira zvinhu zvifambe zvakanaka chatikuda kuti vanhu kwanyamukara ugare zvakadii ndozvatikuda chete hatina chiendai mogare pasi mupedzise nyaya yendataura yes nei pamwe pamusoro yechangamiro ndinoitwa machandera ebeti ndindofunga maona ndichinongedzwa nasabhuku wangu kuti ndakavarwisa handina kuvarwisa chokwadi chakaitika ndechekuti takamira panzaro pamukova ndakasvika vakamira nadhakameri ndobva ndachiti sabhuku dhakameri ngaregere kuenda ngaapinde mukati maungane nevamwe vake kuti vakwanise kuita solution yekuti mari toiwana sei nekuti dambudziko rakaitika panderekuti mwana wasabhuku arimo mukati mevanhu vari kupomerwa mhosva iwe iri kutaura handiri mazviona atopera nyaya idzo awachenda ndege